Hello guys, mamuka say it is say Tuesday. Ndikuona kuti nasi kwamuka kunze kwakatsamwa. I hope you are staying home. Kwamuri izvezvi ndakatogara ndakatobatirira kudai so because chando chacho zvakaoma. Kuzora nasi tine nyaya dzetinadzo. Nyaya yekutanga nyaya dzema-DNA. Imi zvakaoma. Regai tipinde munyaya yacho makasimba here tete. Regai zvichinzi vanhu vanoda kuona chitanda chiri mumaziso evamwe vachisiya zidanda riri mumaziso avo. Tete ndakapinda mumusha ndikarohwa nelast born yepamba, mwana waamai. What mama says, mama goes. Asi ndichipinda mumusha umu ndaita senge ndakatorera mai munhu wavo nekuti ruvengo rwavaiva narwo neni rwaitoda maprofesa ekuharvard kuti vagare pasi vangorora kuti ruvengo urwu runobva pai chaizvo nokuti amai vaindivenga zvisina kana kuda kuudzirwa kana mubvunzo. Munyama wandakazoita zvakare ndapinda mumusha mana Munyaradzi ndokuti Munyaradzi akabva wana mukana wekuenda mhiri kwemakungwa. Ipapo amai vakabva vati hazviiti kuti mudzimai wako asare ari oga nekuti akazvitakura uye inhumbu yake yekutanga. Zvaive zvakangonakawo kuti ndigozobetserwa pamba pane vanhu zvekuti ndiende kumasungiro was a no nekuti paive nekutaurika kuti nhumbu yandaive ndakatakura yaive isiri yemumusha. Saka vabereki vangu vaive vati zvekusungirwa zvaive zvisina basa pachinhano chino nokuti chavaida kuavoida kutaura from my in-laws. Saka kuzobatsirwa ndiri kumba kwedu setsika dzinoitwa kana mukadzi achibatsirwa mwana wekutanga was a no. Ndakagara mumusha asi unongona kuti kugara kwangu ndakagara zvangu asi ndiri kungomanikidza mumwoyo mevanhu ava handimo zvamuchose. Tete zviya zvekuti chero mudiwa wako achikuda zvinoshanda kana muchinge muri kwenyu mega nemudiwa wako, kwete wakaitwa garira noko tisangane. Wakakombwa sechoto unenge uchitsva dumbu uchitsva musana munhu aitombondiona semunhu tete ndivatezvara. Aiwa handidi kunyepa hangu. Ko nguva inombotanga kufamba here haitani pasina nguva ngani bani in the oven rainge raibva. Ndakabatsirwa mwana zvakanaka tete ndikafunira Munyaradzi ndichaura kuti kumusha kwava nezijaya. Tete murume wangu akava nekufara chose asi mufaro uyu hauna kuenda mberi nokuti mwana ainzi hana kana wakafanana naye. Saka nyaya yaingodzokera kune nyaya yaingotaurika kuti mwana haasi wemumusha. Saka mai vakati kuitwe traditional DNA test yekunoisa mwana mudanga remombe mangwanani mombe dzisati dzaenda kunofura. Ipapo ndakatsika madziro tete kuti mwana haapindi mudanga. Chikonzero chandairambira kuti mwana aiswe mudanga ndechekuti brain dzemunhu nebrain dzemhuka dzinofunga zvakasiyana. Brain dzemhuka hadzina yatinoti common sense. After all, imhuka. Kuramba kwandakaita kuti mwana aiswe mudanga kwakabva kwatowedzera peturu moto wanga wagara uchibvira nechekare zvikanzi handiti mazviona ka mwana haasi wemumusha. Tete kune vasingazivi kuti process yekuiswa mwana mudanga inofamba sei. Kana mwana akaiswa mudanga ari mwana wemusha mombe dzinongomutarisa hapana zvadzinomuita, asi kana riri gora asiri wemusha akabva samwe mwana anotsikwa nemombe ipapo zvekuti anosanganiswa nevadzimu vake same day. I had nothing to hide nekuti ndaiziva kuti mwana ndewa Munyaradzi. Asi kana mwana aiswa mudanga remombe dai aizotsikwa sekutaurwa kwazvo aiita loss ndini. Munyaradzi nemasiblings ake vaingozosara vakakwana. Ini ndi ndaizoita loss yemwana. Pakaitwa meeting yemhuri kuti poitwa sei nemhara patsetsetse kuchibvigwa ini zvikanzi mwana wangu aitwe ma-DNA test kuti paoneke kuti todini neni. Ipapo amai vainge votofamba nemaraini zvinzi Munya akandivigira pfambi akauya negora rayo. Nyaya yakanetsa iyoyo pakatotumwa munyaya kuvabereki vangu kuti vagoona zvekuitwa neni. Tete sezvo Munyaradzi aive kure mwana wangu akaitwa DNA test nanabankuru mukoma waMunyaradzi kuonekwa kuti painge pane ukama here. DNA test probability yakabuda iri 0. Tete handidi hangu kupinda mudetails nemufaro waiva namai navatete. Munyaradzi akati Dylan mwana wangu aitwe ma-DNA test natete. Hanzvadzi yaMunyaradzi ma-DNA test akaitwa tete, probability yeukama ikanzi 0%.
Ipapo Munyaradzi aingopupa nehasha akati ari kukwira ndege kuti azomeka sure kuti ndarongedza mabhegi angu negora rangu ndibve mumusha wavo. Munyaradzi aingodaro zvake, asi ndiye murume wekutanga wandainge ndagara naye somurume nemukadzi, zvekuti ndiri kuneneredzera munya mwana zvaitova news kwandiri. Tete Munyaradzi akasvika, vekwangu vakadaniwa. Opanga parongwa grand embarrassment zve, they wanted to make me a public spectacle. Munya akauya akatsvukisa maziso senge munhu anga achiputa mbanje. Vainyazoona kuti relationship yedu iri strained, kwete zvekutamba. Musi akatosvika akanovata mulounge kikikiseka zvako. Musi wemadna wakasvika, paitova nechitsamu chevanhu vakati wandei. Iniwo vabereki vangu vakauyawo pamwe chete naTete nanasekuru. Vanotora madna test vakatanga kutora Munya naDylan, nekuti ndipo paive nekukakavadzana kwakanyanya. Probability yakabuda iri 99.99%. Tete pakaita runyararo kunge papfuura Satani. Indainge ndongopfikura ndigere muchikona changu, kupfikura kweshungu, kupfikura kwemufaro. Zita rangu rainge rava cleared, asizve nyaya inge isina kupera. Paive nemubvunzo kuti nemhaka yei DNA test yabankuru yainge yati Dylan nabankuru havana ukama. Bankuru naMunya vakatestwa ndokuonekwa kuti haino vai vasina baba vamwe chete. Aikaka chiko chakuitika pano, Munya naTete same nyaya ndiyoyo, havana paternity relationship. Hezvoka chii chiri kuitika? Apo amai vainge vachiti vhuruvhata manje semukadzi weraini. Tete vainge vakatsikitsira gotsi rorema nokuti maziso ose ainge achiti G kwavari. Kupedza musindo Tete zvakanzi bankuru vatestwe nababa vavo vatezvara, ndokuonekwa kuti relationship yepaternity painge pasina. Yuwi baba vakatestwa naTete, relationship yepaternity painge pasina zvakare, zvaari mashura naye. Ipapo painge pave nerunyararo runotyisa. Zvino kwainge kwasara Munyaradzi nababa vakatestwa vakaonekwa relationship iri 99.99. Aikazve sei rugotwe ndiro rwainge ruri mwana wepamusha apa. Ipapo amai vainge vobongomora, mhere Tete ndiregererewo murume wangu, zvino ukandirongedzesa mabhegi ndakura kudai ndinoendepi, ndatova gogo vevazukuru. Ichokwadi murume wangu, Melusi naMesi havasive pano, vana vamudhumeni. Ndakaona mimba dzichiramba kubata, ndikaita gumbe panze nditsvakawo mwana kuzama kuchengeta musha wangu. Pana Mesi ndakaita zvimwe chetezvo, kudaro paredu rairamba kuwirirana. Pana Munya ndainge ndatozvigamuchira kuti handizofi ndabata mwana wekwashumba, asi midzimi yange yanzwa kuchema kwangu. Tete mumba makaita bongozozo, baba ozama kunzwisa kuti chii chaitaurwa. Vana vainge vabitirirwawo. Vabereki vangu nehama dzangu vakangosumuka neni vakaoneka vakati idzi dzaiva dzemudanga, dzainge dzisina kukodzera kupinda munzeve dzedu. Vabereki vangu vakati mboenda neni, kana Munya aida mhuri yake aizoziva zvekuita. Munya akazouya kumba kwedu vakaripa vabereki vangu, akandiripawo sezvo painge pambotaurika mashoko ekuti ndiri pambe. Asi ini hangu ndakatsidza kuti mumusha kwavo ndainge ndisachadzokeri, nekuti amai vainge vazama kundidyisa mbambera dzine dovi kuti ndidzipwe nadzo. Asi zvinoitawo denga, secret yemakore 40 yainge yabuda pachena, nokuda kwekuti vakatadza kugamuchira kuti nyaya dzemoyo dzaiva chida moyo hamba yakada makwati. Nyaya dzemoyo hadzidi kuti vamwe vanhu vapindire. Nyaya iyi yakabudawo pachena nekuti vainge vatadza kugamuchira kuti ndini ndainge ndakasarudziwa nemukomana wavo. Tete kutaura kwandiri, ndakazotevera baba D kuchando tiri happy. Amai havana kuzobva pamusha, asi vakazoita stroke. Ndinoona sekuti inyaya yenyadzi yakanyanyovafungisisa zvakadzama nenyaya yechiitiko ichi, kudzamara zvavakanganisa. Bona baba mukuru mwanakomana wekutanga vakarimirana kumuganhu kuti vaiva nyepera all along, ivo vachiziva zvavo chokwadi. Amai vakamboita time vasingabudi mumba nokuti nyaya yakambonetsa kwazvo. Ndivo vainge vava talk of the town, panze paisachabudika. Regai zvichinzi vanhu vanoona zvitanda zviri mumaziso evamwe, asi ivo vakasenga miti. Chiitiko ichi chakandidzidzisa a lifelong lesson. Usachifanira kudonha kweumwe, hauzivi kuti mangwana denga rinomuitirei.
ndakadzidzawo kuti achera gomba achawira moteta. Amai andivavengi, I've decided to love you from a distance. Ivo vachiita zvavo inchiita upenyu hwangu. Kana tasanganawo pamafamily function kungomhoresanawo tichienda. We forgive, we do not forget. Ndakatsidza kuti gore rinoroora mukadzi wake will be my daughter kwete muroora, nekuti zvinhu zvakakosha kuti mwana akaroorwa anzwe kusununguka kwete kurongerwa hondo. Tinombobuda pakaoma mukati meupenyu. Izo nyaya dzema-DNA test dziri kuvhomora zvakawanda. Ndaiona mune rimwe gurupu kuchinzi pakaitika situation yakadai so ndobva kwanotestiwa mwana natete here ndobva zvabuda zviri negative. Zvino kwatova nedhudhu kumba uku mai vakuchiti iwe ndiwe wakazviitisa zvinhu izvi, ndiwe wakazviitisa izvoni because pavhomo gwachi masecret. Saka ndoona kuti zvakaoma. Pastori yose ingatingodzidzai. My mother-in-law, let's just learn to let go. Love, quite too much love is abusive. This is the word I forgot. But too much love is right. Because in the end, unofunga kuti uri kuprotecta mwana wako izvobodo. Wakudokanganisa yezvo manje. Zvakapidiguka zvikazopera on the other way. Regai tipinde munyaya yechipiri. Nyaya yechipiri inorwadza. Rega ndimbomwa mvura. Makasimba here tete, ndauya nenyaya yangu inorwadza yandakaitwa newandaiti mudiwa wangu, baba vevana vangu, my forever yena. Now that ndiri kufunga nezvazvo, ndinoona sekuti ini ndini ndaiva murima. Family yese yaizviziva. Vakatoona kuti tawana anotibvisa nyadzi, anovhara ma1 avo, kufarirwa kwandakaitwa nemunhu nemhuri yese pandakaroorwa naTinashe. Ndaichi aiwazve pano pamusha ndazogara kuti tende nemaviri tete. Ndaigoziva zvangu tete kuti hakusi kupusa kwaro garwe rinotora jera richisiya munhu. Mhuri iyi yaiprotecta secret hombe pana Tinashe. Yavaida kuti safa yakazikanwa chero nani zvake. Chero neniwo ndaisambofanirwa kuzvibata. Tinashe aiva munhu aibva kufamily iri naniwo in terms of material wealth. Saka patakaroorana takapiwa cottage yekugara nemaparents aTinashe. It seems vabereki vaTinashe vakaitira vana vavo my financial decisions kuti vasambotambura mune ramangwana. Tete takagara zvakanaka naTinashe pasina nguva ngani ndainge ndongosema ndodopfira ndikaziva kuti zvaendwa izvi. naTinashe we were cool most of the times tete. Dzimweni dzenguva ndaitosura ndine foni yake tete ndichifunga kuti ndichasangane nezvipande. Handina kana chipande chimwe chandakaona kana kufungira, asi magurupu ebhora, machats nemafamily members, kozotiwo naJeff best friend yaTinashe. Ndizvo zvoga zvayomo. Ndakaona kuti kuramba ndobata foni richiverenga ma-private chats with family members even naJeff zvoita sekuti uri insecure. Saka ine mbrain dzangu ndaiva ndazvodza kuti Tinashe is faithful and loyal to me. Nguva zhinji tete Tinashe aiti kana asiri kuma-hustles anospenda time yake zhinji naJeffrey. Ushamwari hwaTinashe naJeff hwaiyemurwa nevanhu vakawanda tete. Nguva zhinji vaispenda time yakawanda vese kungava kuma-hustles, kuma-chills okungochilavo mota. Ndaitofara kuti at least Jeff haasi bad influence. Haiti zvekutsvakira Tinashe ma-girlfriends, atoripo pakuvaka umwoyo wangu. Nenyaya yekuti Jeffrey aiva mudiki nemamanzi kuna Tinashe, ndaingomutiwo bamunini iye achingonditiwo maigoro. Mwedzi yakafamba tete ndikaenda hangu kunobatsirwa ndikadzoka ne-bouncing baby boy. Ndichisvika mba ndakasvikwa namune mbedha munyowani. Tinashe aingatenga mbedha munyowani kuti ini nemwana tiwane kurara pakanaka. Saka hana kugara ataura kuti aida kundiita surprise. Saka dai akagara ataura zvaivhiringidza plan yese. At least he was being a loving husband hake plus mbedha wainge washaruka hao. Kutaura fair watobuda maspring. Ndakagara zvangu ndichipepa rushe rwangu. Umwe musi ndigere pambedha ndakaona message pop up pa screen from Jeff yakanzi thanks sweetheart. Ndakakatyamara kuti varume vava kutaudzana vachiti sweetheart zvadii. Ndoziva vachishandisa mutauro kuti tsano biggers etc. Kana zvana sweetheart zvazviko izvi. Ndakaita curious kuti ndione Tinashe naJeffrey vaitaura dzei kusvika pakuitana vana sweetheart. Ndakavhura foni, zvandakaona zvakandirovesa nehana. Murume andaiti mwangu
aitwa mukadzi naJeff. Murume kuitwa mukadzi nemumwe murume paitova nemapictures avaitorana vasina kunyatsosimira zvakakwana. Mubhedha wandaifunga kuti wainge watengwa as a surprise kwandiri wainge usina kutengwa naTinashe, asi naJeff achitenda Tinashe for being a freak. Zvose zveufreak izvi zvainge zvaitika pandainge ndainda kulabor. Ndakaforwarda mameseji kufoni kwangu zvokuti Tinashe paakabuda kunogeza akandiwana ndakavhura chat iroro. Tinashe was unbothered zvake hanzi all that kwava kutonyarara. Ndakanoudza tete vangu dare rakagarwa pasi. It seems Tinashe anga agara ari sisibhudi uye mhuri yekwaanozvarwa vaizviziva zvake, ndosaka vainge vandiratidza kundifarira chose, kwaida kundirivadza kundisavofungira chinhu tete kokuzopiwa cottage yekugara. Tete raisava rudo asi kwaitoda kuda kundirivadza kuti agare neni. Vaingoda NA from Tinashe vomusiya achiita ayanga agara achiita. I was devastated. I felt betrayed hangu kuti chokwadi kuitwa fuza nedzinza rese, kuitwa surrogate nekuda kwekuti kwaidiwa NA, kushiya murume nemwe murume. Ndosaka Tinashe naJeff vaiva abnormally close naye. Ndofunga vachindiona vaitoona zibenzi risingafungi. Ndakatora nemwana wangu ndikadzokera kwedu tete kondogogarirei. I felt cheap, I felt used. Makazeni angu ukaona your better half achikuchita nemwe mukadzi zvidori nani. Varume vari kubura hombe muno munyika vari kudanana vega nenyaya yekuti hazvitenderwiwo muno muZimbabwe. Zvinongoitwa underground zvekuti unogona kungozosvika pakuchembera usingazivi kuti uri pabarika neumwe murume. Zviriko futi nekuti they hide it so well. Vanozviita nemunhu wepadhuze dhuze chaiye, the person that you least suspect. Ndiri kuzama kuhila tete asi zvinhu zvinongonetsa hazvo kutambira kuziva kuti ndaigara nasisi bhudi. Aya. Makasimba here tete. Nyaya yaFiona yandiita kuti ndifile a certain way, zvikandipawo simba rekunyora yangu. Batikana tete zvaitawo kuti ndibude musaga. Ndakaita zvakaipa tete. Ndakatengesa mwana wangu aiva kazvarwa asina kuita zvakanaka tete. My own child, kwete step mwana o mwana next door, asi wangu mbune tete. Ndakazvara mwana chirema. Murume achiona izvi akabva anditiza kuti ndizvionere ndega nemwana wangu. Upenyu hwakambooma tete asi ndaishingirira nemwana wangu. Ndainge ndogara ndakavanza mwana wemumba nenyaya yemacurious stares and endless mibvunzo yaibva kune vamwe. Vamwe vaitofunga kuti ndakaromba nemwana. Ndogoromba nemwana chirudzii ini ndiri musvouganda huku isina makushe. Vanhu tete kana tazogara vari insensitive kuvamwe vanhu, ko kana usingazivi avoida kungokomenta zvinhu zvausina ruzivo nazvo. Tete ndinoda kuadmita kuti ndinozvishora ndega ndini ndiri responsible kurufu rwemwana wangu. Saka tete ndakasangana neimwe con artist yaizviti n'anga ichiti aikwanisa kurapa mwana. Moziva ndakadzidza 2 important lessons mukati meupenyu. Chekutanga pazvinhu zvose zvaunoita usaita madecisions uri desperate. Unoita mamistake anozokunetsa mangwana. Chechipiri usaita madecisions uine nzara. Saka mukuenda nemwana kuzama kuti aitewe normal life, ndipo pandakaudzwa nasekuru kuti kune vamwe vakuru vavo vaizogona kurapa mwana uyu vaibva kuNigeria. Saka ndainge ndakasununguka vaizouya kuZimbabwe kuzoona condition yemwana. Tete oga vakauya vakati zvavaifunga kuti zvinorapika easy painge pakashata. Zvaitoda kuti vaende nemwana kuNigeria kuti vanyatsoita process yese. Saka takasangana kwatakasangana nasekuru naoga nemwana vakandipa 20,000 vakati yaive kuti ndiite project sezvo vaizonogara nemwana for a long time. Tete I remember mwana wangu kuda achichema akanditarisa achiramba kuenda naoga achiti mama ndoda kugara nemi. Ini chiti enda unorapwa unodzoka wava right.
kuti vanhu vasazobvunza kuti kuda aingaindepi. I staged a drama. Ndakasiya ndakabva nganyura mumba mangu ndikambofamba ndikaenda somewhere sokuti kuda ndaitombosiya oga at times. Ndakatodzokawo kwandainge ndaswera ndikatotanga kutsvakawo mwana zvebhais, asi ine hangu ndaiziva kuti mwana aenda naoga tete. Vavakidzani vakatombozama kundibetsera kutsvaka asi mwana akashaiwa. Ripoti yakaenda kumapurisa tete, mwana akatsvaka, mwana akashayikwa up to this day kusvika yatongova cold case untraceable. Mari yandainge ndapiwa naoga ndakatotanga business rangu riri kufaya. Ndatova nestand ine makamuri 4 akamira. Baba kuda nyaya yekushayikwa kwemwana yakasvika munzeve dzavo ende vakava very remorseful vachiti dai vasina kumbotiza zvinhu zvingadai zvisina kumboitika. Tete zvekudzokerera baba kuda was out of the picture. Hatidzokeri iJipita tete. Nasi ndipo pozondida nekuti ndava kuglowa. Ndava nemari mazuva andaitambura aivepi. Kwete kuitiswa taramba plus kana ndaizorohwa pepa 2 ndaizonyanyorwadziwa sei. Makore 5 atopfuura tete asi handina peace mukati memwoyo wangu. Tete sini yakuda achichema akanditarisa asingadi kuenda naoga iri kundishayisa rugare. Westill izvezvi ndinonota mwana wangu kuda achichema misodzi akanditarisa. As a mother tete instinctively ndinoziva kuti mwana wangu hakuchina. He was involved in a ritualistic killing. Apa haana kutengeswa nevatorwa tete, akatengeswa naye namai vake nyakutumbura. Tete I chose the easy way out. Asi decision yandakaita 5 years ago is haunting me. Inoinda ndinodzwa kuti amai reurai chivi chamakaita mune ropa risina mhaka ramakadeura. Ndiri mujeri rangu ndoga tete zvotaurika here kuti ndakaita sehuku inodya masai ayo. Manje tete ndaita imwe new problem isinei nakuda. Ng'anga ndakaita ndiri nayo iya yakaita go between pakati pangu naoga yava kuda kuita come clean. Kwai mazuva angu ekuti ndive panyika ava mashoma. Ndinoda kureurura chivi ichi. Sekuru vari kuti zve kuda ari kuvashayisa rugare. Ing'anga rudzi isingagoni kutsipika ngozi. Konfesa kwasekuru kuchaita kuti ini ndigare mujere on murder, human trafficking, negligence nedzimwe mhosva hadzisingaverengeki. Iyo ng'anga inenge yafa zvayo. Ini ndini ndichaurira mujere ndichidyiwa netsikidzi. Tete ini ndatoroka plan. Ndanotenga zondo rangu randichabika zvemandorokwati. Sekuru vanofarira mazondo. Tete ndure garwe ndava nayo. Ndapindwa nemweya. Tione kuti kana vakafa vachati nywe vari kupi. Handiti the dead cannot speak. Vanenge vaita wenguruve yasvikanga nemafuta ayo. Ndivo vakandijuta vakaisa pfungwa dzekuti kuda anorapwa kuNigeria asi deep down vachiziva kuti handizombofi ndakaona mwana wangu. Sekuru ramangwana havari pedzi. I'll see him on the other side. Vele gehena ndiko kwandiri kunanga. Ndakatadzira Mwari. Ndine ndangariro dzemoyo asi kuti sekuru vagoita ndigare mutirongo bodo, ndibude mapepa kuti killer mom bodo, ndijajwe necommunity ndiitwe black sheep bodo. Tinokutendai nekuteerera kwamaita. Muve nesu rakanaka, mudzigwe, mugare. Before we go, month end June Trukutanga Stockfill 1000 minimum 1.5 china mudenga zvongodipera ndimokwanisa mari trukuitira kuti raise mari yemagroceries by December. So mari tichazoishare per month end November. So it's going to be a total of 6 months takugadzirira kakutumira vabereki magroceries. Saka if you are interested munogona kujoin. Mongondudza kuti mugona kujoina here group racho like if you are interested because tikuda kuti tikwanise tisikakwanisa kuita 10 zvorova tine 60,000 handiti 60,000 totenga magroceries edu. Pane vari kuda mari, pane kuda magroceries totumira vabereki. Within us, among us, tichatsvaka mupati ndambo, mubati weumwe. Vamwe vachiti tichatsvaka mubati weumwe kana kuti tichanovhura account yeStockfill inenge ine masignatory 3 kuti mari yavanhu isahliwa because vanhu vanohla mari dzavanhu. Then we take it from there. Vari ku overseas ndoza kuti mugona kuda kutengera kana mama groceries. This is your chance also kuti tikaita 1,000 rand is about $50 per month. Panonopera
kore aiwa totenga zvinhu tonosibatisa mabhegi upark station uko vana mama wawana chikafu chavo. Tinokutendai nekuona kwamaita muve nezuva rakanaka. Ndatenda. Bye bye.